Dayanga andisendiyera ndeti ukandira foni yangu manje kusara system yayo software dabo. Alright. Ndichatara nayo ndipa ka setup kacho. Dabani. Uchengeta mbudzi kuti mwarazi. Masina. Ndauchengeta mbudzi. Marani muno mukuzifida ni. Urira the white rona the black. The white. The white ndinodzipa makabeji nemauswa. Okay. Koze black. Ndodzipa kuti makabeji yani mauswa. Urigesa bai. The white rona the black. The white. The white ndakadzivakira chikepe kusero. Okay. Koze black. Todzigarisa kuti mukebeni mu. Jamani. Chai. Kusei mimi muri kudipese vandu kubvunza mukutanga mati the white. Okay. Because idzi the white idzi ndedzangu. The white ndedzako. The white ndedzangu. Koze black ndedzani. Ndedzangu futhi. Kuyipashe kutsoko na kuyimba